Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akatanga iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, tiri mutouchline takamirira kuti zigi redu ripinde muvanhu musi wa30 but vanhu vanenge vakutotanga kutoribuka risati ratanga kushanda. mawani chaiwo handitika ndonyaya ndikufamba nayo zvamanje ndina gogo vari kujamuka. Ndakangoona akaklipi ka 2 seconds, I think it was last week, zvichingonzi zigo-zugu, ndikashata gogo clip iri rimbori kupi, saka ndazobata the full clip manje ndoda tichimbotaura nezvaro. Zvikanzi aiwa Dai Chamisa akapinda, so tingadai titori muhupfu nemukaka, $1 for 2 akadzoka zvakadai, haangu achisimbisa gogo. Saka ndisingatambise nguva ndikataurisa, munozofunga kuti pamwe ndiri kunyeba kana ndiri kuwedzera. Isusu panapa pachitubu tinongouya neumbowo tobva tangokupai muzvionera mega. Handitika hanzi namaisamba kufuga kana kuwarira zvakwamuri izvozvo handitika. mawani ende ndine nyaya yandiri kufambira futi. Gara wasubscribe panapa. Varakashi vavhura hombe chaiyo aiwa varakashi ndo vanhu vacho chaiyo vavhura. Saka ndiri kuya nayo, saka gara wasubscribe wabaya notification bell kuti patinouya nenyaya idzi unogara uri up to date handitika. Saka ndisandapinda muvidhio video ragogo. Ndoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Tofambira nyaya dzacho handitika. Reka tinzoti gogo vari kuti chii apa. Alright, masikati vana vaZimbabwe, ini chiri kundishamisa hanzi kwano mari inonzi zigi yo hanzi Zimbabwe gold money kudi ndatozvinzwirawo panhamo yeshamwari yangu pandabva kumushopu ndituya kumbi kuno kunhamo kungoti zigi ndirisahwirapo kuti nhami ndipeiwo mari hanzi iyango Zimbabwe gold zigi ndikati ko zigu yacho chii? Zugu yacho ina handisi kunyatsozvinzwisisa. Imi takati tipei MaUS kudhara kunge pakanga paina tsvangirai. Ndikati mukomana anonzi Chamisa ngaapinde kani tishandise US dollar ndo ingori easy. Zvenyu zvana zigu tinozvizivawo kupi isu tembere kuti zigu nandize ziguyo. Takataura kudhara kuti tipe $US tsvangirai achiripo. Tikati Chamisa ngaapinde US riri easy kuti sei kushandisa. Isusu taachembere tangoda zvinhu zvongoti gaga. Ndopape pari kutaurwa nagavhena kunzi aiwaka takati kuti tibuditse mari zvekumhanya, tisati tadzidzisa vanhu kuti mari iri kufamba sei, iri kushanda sei. Aiwa takati rega timbopa vanhu ruzivo voziva kuti mari inofamba sei, mari yakamira yakadai so, zvakamira so, mafeatures acho ndi aya. But munongoziva musika mutema wakutotanga kuramba mabhondi, wakutongoda MaUS and zvacho zvisina kumira mushe. Ndifunge kana strategy yagavhena iri kushanda pakadai so handitika, because vanhu vatoone nzara yemari mustreet kare. Saka ndozokutaurwa nagogo kuti aiwaka zugu hatipei MaUS. Takati mukomana ngaapinde, tingadai tichitoshandisa MaUS. Gogo akatsamwa, havasitomboda izvozvo. Ndakakwira mukombi nomabhondi kuti ambuya mabhondi noti haachashanda chinhu. Munembenga mazvigadzirirei kuda kutitemesa musoro, nyika ine kutitenderedzera musoro. Isi tiri kuona handiti 5 kutyora motokari
donoti migwagwa nokumuchaisa fana nzara mapfunde amuri kuti mapfunde kochibatika kuti badzenyu mukudya mapfunde redu imbwawo tsitsi nenyika migwagwa yakafa ziguyo ichangofanana neiyo iyi dzimudhora isingatenge zvakafanana nomukaka wandatenga ndatonzi dhora indakatorwa $45 dhora saka dhora rinopawa ngatingoshandisai. mawani hanzi nagogo ndakaroorwa $45 dhora rine power. I think mazuva eudhora pamwe raitotenga kana danga remombe pamwe mombe dzaitoda kana $5 $2 mawani ende mazuva euzvozva zvakanaka plus dhora rikutaurwa nagogo era anga asiri MaUS dollars angari maZimbabwean dollar takakura ariko maZimbabwean dollar chaiyo kune ma50 cents ecoin kune 5 cents ekatsuro amatuke enyarara izvo nyamuzviziye ndozvotaurwa nagogo sikanzi dhola rine power saka ikangotora US dollar nezim dollar mboona kuti aiwa kana richingonzi dhola chete rine power saka ndofunga redu tofanira kuti zigi dollar rinofanira kuti rinogona kuitawo simba futi handitika saka ndozviri kutaurwa nagogo siya comment section wotaurawo mafungiro ako wotaura maonero ako kuti uri kuiona sei nyaya yotaurwa nagogo inyaya yakanaka here kana kuti zvakamira sei. US dollar dai mukomana akapinda maiona mausa. We need some users, not some zig. We are not understanding what is zig. Is this man? Dangofana no zingo no tinona mausa ai pagaya twangirai ini zvangu Chamisa Ndomuda pakapinda mukomana foni rainiro foni ndatengwa mombe ndanzi $40 uri kwanodhora raitenga mafoni maraino foni mai saka madiki ngoti zim dhora ishande mudzimba US dollar ishande not this zigu yanyiyo yamuri kuda kutiunza kuti zigu shuwa mabhondiyo aripata hapana saka isi misoro yedu yatotenderana nezigu yenyiyo yatisingazi kuti zigu todzokera here pavanhu zigu yacho izvi hazvisi zvichangofanana here irimo inika kunonzara haikonakitasa. Who is the government of reserve bank yacho kana mashaya pfungwa chaidzoka nyatsenda pamugomo katatu mononamata kuti mwari akupei nzeve kudai isingavhena vanonzi John mushaya wanu gogo mushaya wanu ndo gavhena ndo chibaba zvamanje chiri kunzi chinogona kugadzirisa upfumi hwenyika vaJohn mushaya wanu gogo wabvunza wapa advice anzi kana mashaya pfungwa pindai mugomo mombononyengetera kuti mwari akuite sei akuzarurire pfungwa because this money is useless. Gogo wanu kachikanda mabhazi sekwachikanda chirungu hanzi ndinangu Chamisa Ndomuda Dai Apinda makaona some USDs gogo wane power. Isingatenge, what's the use of this man? It's like a zigu. Dai mugomo munonamata mokumbira mwari dzimwe nyika fantastic and injustice. Isusi Zimbabwe tiri nyika yakaita seko yatakatukwa tiri kutambudzika mazvinja tiri kutambudzika tinoasha neuturu mwari wokumusoro kudenga iye ngatitungamiro tinoda mausa muZimbabwe dzimwe nyika dzinosenzesa maUS izimotipa izvi zigu nyika yesangeringo zigu ndachira kuti ziguyo chii mawani mazvinzwirawo zvikanzi tinoda mausa US dollar hameno plan ya governor inogona kushanda vari kusimbisa vari kubhilivhisa vanhu
inini hangu ndiri Doubting Thomas, ndauzotenda ndaiona because kwatakabva kwakurefu. Saka kuti tizongobvuma ka1 kuti tatopa gedye pane nyaya. Saka rikatimboipawo kanguva tozodzoka futi panapa pachitubu tichikurukura kuti zvinenge zviri kushanda kana kuti zvakamira, because tinoda kuti chingwa chiite 50 zigi kana nozi 50 cents zigi from January to December. Vanhu vachikwira nema 50 cents zigi kupinda mutaundi nema 50 cents kudzoka. Toziva kuti aiwa chinenge chiri chakasimba chinhu ichi. But mawana aya 30 akutosvika rikachipinde mu-circulation toona kuti zvakaita sei, zvakamira sei. Saka ndo video ranga ndakubatira zvamanje ranga ndichifamba naro. Siya comment section utaura kuti unofunge chii nemashoko ataurwa nagogo aya, ane musoro here kana kuti haana musoro. Let's keep it clean, musatukane, musashandise hasha ma-feelings ashande. Ngatingoita sei, ngatingoendai panyaya, tifambire nyaya sezvadziri. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.